Ndinokuchingamidzai kwatiri kuita pano paSly Media TV patinokunzirai nyaya dzakasiyana-siyana. Nhasi tashanya mudistrict rekugoromonzi muvillage rinonzi rekwadera. Tiri pano pamba pamusha pagogo nasekuru mheta. Gogo vari kuchengeta sekuru. Sekuru vane dambudziko reurwere hwavakasangana navo, havasi kugona kana kusumuka kana kuita sei, asi vechechi yavanonamata navo vakazoonawo dambudziko iri kuti riri kuremera gogo ava kuti vange vachichengeta sekuru. Vakakwanisawo kuitawo kanzatu vakaunganidza nepavanogona napo kuti vavapewo wheelchair, asi upenyu hwavari kurarama vari kuti ivo hwakavaomera zvikuru. Ngatitaurei nagogo mheta tinyatsotsanangurirwa matambudziko avari kusangana navo mukugara nasekuru mheta. Gogo, ndinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Ndokumbira munyatsonditsanangurirawo dambudziko iri rakatanga sei, rakatanga rini riri kusangana nasekuru? Sekuru ava vakatanga muna August gore rapera iri. Inini zuva rachiro rakadonha mumba umu ndanga ndisipo, ndakanga ndamboendawo kuHarare ndadaidzwa nemwana. Kuenda kwandakaita ndikabva ndafuma ndichidzoka ndobva ndaona sekuru vadonha gumbo ravo iri vachiti riri kurwadza nepahudyu apa. Saka kubva ipapo ndobva vana vangoti regai tingobatanidza ndobva vaenda navo kuparire nyatwa. Vaenda kuparire nyatwa but havana kunorapwa. Handisi kuziva kuti chikonzero chii chakaita kuti vasarapwe. Ndobva vana vangoona kuti baba zvavakuita vanenge vasiriyasi kuti tikaramba takavatasa vari muno muchipatara vanogona kutisiya. Ndobva vakumbira kumadoctors. Zvikanzi doctor, tiri kukumbirawo baba vedu, tiri kuona kunge pfungwa dzavo dzisisina kukwana, handiti toda kumbonoita chivanhu kumusha. Saka ndobva zvanzi nadoctor, aiwa hazvirambidzwi, tinozviziva kuti chivanhu chiriko. Ndobva vanzivo nhasi Sunday madoctors vanosaina hapana, mozouya uri musi womande mangwana tozokusainisai muvatakura sekuru moenda navo kumusha. Asi kana maenda navo kumusha mukanga manoona kuti kuchivanhu kwamafamba zvafamba zvakanaka, munofanira kuzodzoka navo tozoona kuti zvinenge zvaapapi. Ndo patakangogumira ipapo. Saka vana vakati hatisisina mari yekuti tidzokere, regai timbomira svikira nanhasi vana vari kungotamburawo nemari yacho havasi kana kutomboiwana. Ndanzwa muchitaura nyaya yekuti maida vana vakati vanoda kuita chivanhu. Mune kumwe here kwamakambofamba muchinzwa? Tinoziva vanhu pachivanhu vanoti vachimbofambawo vakasiyana-siyana vachinzwa kuti dambudziko iri riri kunyatsobva papi. Kuchivanhu hatina kumboenda zvedu, takangoenda zvedu kuchipostori. Ndiko kwatakangoendawo tikangoona kungoti pfungwa dzasekuru dzinenge dzisisiri kumbotora zvakanaka. Aiwa, pfungwa dzava dzisisiri kumbotora zvakanaka kana. Saka toda kukumbirawo munyatsotsanangura kuti magariro amuri kuita nasekuru ndaape matambudziko amuri kusangana nawo angade rubatsiro? Magariro atiri kuita nasekuru angada rubatsiro ndeyekuti tinoshomekerwa nezvekudya nezvimwewo zvakangodaro zvese zvinongotishomekera nekudawo kuti vana veduwo mabasa avari kushanda hakunawo kana chiri kutombobuda kumabasa kwacho, vanongochema chimawo nemhuri dzavo dzavainadzowo kumabasa kwavo ikoko. Sekuru muri kugara navo muri mega here uye vakura sei? Sekuru vanenge vane 84 kana ndisingakanganisi, vakaberekwa 1940 ndogore ravakaberekwa. Saka kana ndisingakanganisi hangu hameno ipapo handichanyasoziva zvakanaka. Tiri kuona sekuru havasi kugona kana kufamba kana kusumuka. Muri kubatsirwa nani kuita zvese izvi zvepamba? Ndinoita ndega, hapana kana ari kumbondibatsira vana nokuti havapo kavari kumabasa kwavo. Ndiri kungobatsirana navo ndega. Ndine dambudziko guru zvisingatomboiti. Bheta mazuva ano zvinenge zvatombova nani, vakutombotarisika zvokuti kana ndikavasumudza ndinombovasumudzawo ndoenda navo kutoireti ndovagadzika mubhara, ndovapusha voenda kutoireti, vakabvawo ikoko ndovagadzika mubhara todzorera mumba kuvagezesa nekuvapfekedza, zvese ndinongoita vakangodai so. Tiri kuona sekuru vakagara pawheelchair. Wheelchair iyi vakaiwana kupi ende pasati pauya wheelchair iyi mainyatsoita zvekuita sei navo? Pasati pauya wheelchair ndo dambudziko randiri kukuudzai randanga ndinaro. Ndaingovaisawo mubhara kana vakuda kuenda kutoireti, ndaingovaisawo mubhara kana vakuda kunogeza, ndichidzoka navo kunogeza ikoko, tichingosvikawo pamba ndichivaisa mumba umu. Ndaita vakungobatawo ndega, chingoitawo zvandaigonawo, ndongotsvagawo hembe dzangu dzakachenawo ndongovapfekedzawo tongogara zvedu saizvozvo. Panyaya yerubatsiro mataura yemichikafu, ndicho chega here chamuri kuda kubatsirwa nacho kana kuti pane zvimwewo? Ndingangoti chikafu ndo chinhu chikuru chinongoti tinetsei. Zvinotenda gogo, maita basa. Kamwana katinogara nako panapa kamuzukuru kane
12 years kari kuenda kuchikoro akana bhethi zvimwe zvinhu zviri kuti bata izvozvo. Kosei mwana asati atoreswa bhethi, vabereki vake varipe? Vabereki vake baba ndo vari pano, baba vake vari pano asi havashandi, hana kana chaanoita. Amai vacho vakamutiza kudhara aine gore ne4 months. Ndakachengeta ndine mwana yesvika 12 years dzaari idzodzo. Sekuru mati makamboenda navo kuchipatara. Kuchipatara kwacho vana chiremba vari kuti chii? Vana chiremba vakangoti zvanzi sekuru vakakuvara gumbo. Gumbo rasekuru rinoda kuiswa pa x-ray. Vakazoona x-ray yachona yakatotorwa kanenge katatu. Ndobva vaonekwa kuti gumbo riri kuda kunorapwa. Hanzi rakabva mujoini, rakabuda bhonzo repapa mujoini marumu rakabva. Saka meno pavaita hanzi pane kireki pachidyapa. Saka havana kuzorapwa. Ndopatakaona pfungwa dzavo dzisisaite zvakanaka, vana vavo vakomana vakati bheta titakure baba tiende navo kumusha. Tiri kuona baba kunge pfungwa dzavo dzisisiri kutora zvakanaka. Sori gogo ndimbokudzosere kumashure. Sekuru vane nguva yakadii gumbo iri risiri kufamba? Sekuru ava vakatanga muna August vasingafambi. August wegore ripi? Wegore rakapera. Notenda. Handina zvandiri kutomboziva kuti ndingati chii. Ndiri kungoona vari kungorasika njere. Vanogona kungoti nyange dai takagara mumba umu vanongoti ndiri kuona vanhu, ndiri kuona vanhu. Ko vanhu vacho vari kupiko sekuru vandisingaone inini. Hanzi unotadza kuvaona sei hauna maziso here. Tinei tichingokakatana kungodaro so. Ndomagariro atiri kungoita upenyu hweso. Izvezvi ndagara nasabhuku dera vanovaiwo samusha vemuno Madera. Rega timbonzwawo kuti magariro avari kuita neurwere uyu vari kuzvionawo sei ivo, ende rubatsiro rwavangafunga kuti urwu rungadiwo pavanhu vavakagarawo navo musha nderupi. Sabhuku ndinokuchingamidzai tisanangurire kuti nyaya iri mumusha menyu iyi rubatsiro rwavangada chaizvo chaizvo sevana venyu nderupi semaonera muri kuitawo imimi? Ini ndetwa sabhuku dera. Zita rangu ndichinzi Patrick Munetsi. Rubatsiro rwandinoona nderwokuti dambudziko kana richinge rapinda mukati memba, mukati memhuri, inofanirwa kunge richitaurirwa kune vamwe kuti vava nezvavanofunga. Pfungwa dzevanhu vakawanda dzinokwanisa kubetseredza zvimwe zvinhu, kana zvingave zvechivanhu, zvingave zvokuti munhu akuvara, zvingave zvinokwanisa kurapwa kumadhokutas, kana kuti pane chivanhu chinenge chichitsvagiwa kuti vasati vasvika nguva yanotorwa namusikavanhu, rinenge richida kuparwa iro shoko iroro vachiri vapenyu, vachiri kugona kupindura kuitira vana vanozosara. Nokuti iri vanga kana chiitiko chakadai chichiitika tichipinda muchivanhu, kura kuti pane rinenge rakavanda rinoti nditsvakei igowanikwa kuti chii chakonzeresa. Nokuti zvinhu izvozvo hazvingoitika nje, nokuti kutaura kwedzinza hariuye iri skeleton, asi kuti topohwa matambudziko. Saka mumatambudziko anotorwa mune vamwe, votaurwa kunzi aiwa pindai nepapapa munopohwa dare renyu romusha. Kana muchizobetserwa madhokota owana simba rokukubetserai. Ndo zvinhu zvandinokwanisa kunge ndichiita raise up kune mhuri iri pano, kuti ive inoziva pairi kubva nekwainofanirwa kunge ichienda, kuitira kuti ramangwana, nokuti hakuna munhu anorarama kusvika nokusingaperi, asi kuti mhosva dzinosara dzichisarira vaduku vasina chavanoziva. Alright, ndinotenda sabhuku. Mataura imi kuti panogona pane chikonzero. Saka imimi sasamusha makambovaudza here dama ramataura iri kuti pamwe vangafambe negwara iri vatsvage chakavanzika chiri kuitika? Kusvika kwandakaita pano handina dare randakasvikonupuhwa
nichitaurirwa ndakangopiwa kunzi vari kurwara kuti nditaurirwa kunzi vakapunzika takazoenda kuti kazoda izvi kuti vataure history yeurwere huri pana havana kwanisa kuisa pachena. Dai ndakakwanisa kutambanudza nokuti chawapuwa ndo chaunorayira, chausina kupuwa augone kuchinzwa kuti chinosauta here kana chakaita sei. Alright, kana ndiri kubatai zvakanaka muchidimbu muri kuti imimi nyaya iyi haisi yega, chinofana chiri chivanhu chakavanzika chiripo. Hongu. Ndinokutendai. Tiri kuona rino riri gore renzara pambotaurwa nyaya yechikafu. Ndoda kuti monditaurirawo muchidimbu kuti muno mumusha menyu nyaya yenzara yakamira sei? Muno mumusha muno wese tisingatarisei vava vega, vanhu havana chavainacho, nzara iri kumunhu wese. Tinetenge tichitokumbira kuhurumende kusocial welfare oro pavakauya vachinyorwa ndakavatendera kuti vadzoke kuno vachiti hakuna ariko. Ndikati chienda munotarisa murwere, ini ndosara ndifambisa chitupa chenyu kuti muzopuhwa zvatinenge tapuhwa nesocial welfare. Ndizvo ndakagona kuita. Panapa ndagara naBishop Njikiza, vanotungamirirewo sangano rakaunganidza mari yekuti sekuru ava vambowanawo at least wheelchair yekuti vangakwanise kupushwa nayo nekuti gogo vanga vane mazuva vachingovasumudza vari vega. Bishop Njikiza, ndinokuchingamidzai. Ndoda kuti mutitsanangurirewo kuzosvika imimi pamakazoona kuti dambudziko iri muri inoda rubatsiro. Tinotenda. Chekutanga vanhu ava vaigara pamba vachiita zvavaita tisina ruzivo. Kusvika nekushumirawo kwatinoita mudzimba tazozvinzwa kuti kuna baba vakadonha, tikabva tauya tichinamata. Saka tanamata tichibvunzawo kuti kuvari kurapwa here, zvikanzi hongu vari kurapwa. Asi vazopera tariro yekwavairapwa because hakuna chakachinja. Ndopetakaona kuti mararamiro avakange vakuita ndimai vaigara nasekuru, uye mai ndo vakange vakutotora sekuru semwana, of which mukatarisa pazera ravo neweight yababa zvanga zvisina kodzero yekuti mai vagezese baba vachivasimudza vachienda navo kutoilet. Pese pavada kufamba vaitobatsirwa namai because ivo vanga vasafambe. Uye hakusi kubatsirwa kwekuti munhu ari kubatwa roko achizvifambira, kubatsirwa kwekutosimudzwa miri wose. Vaifanira kusimudzwa miri wose voiswa mubhara. That was the means of transport. Then from point A to point B vanofanira kunge vakaiswa mubhara, of which zvakatibatawo mwoyo sekungorevo kunoita shoko raMwari kuti kazhinji kacho haungade Mwari usati wamboona, usati wada uyo waunogara naye. Zvakatibata kusvika taona kuti pane need yanga iri emergent yekuti baba vakaona wheelchair. Hakusi kuti vaporeswa, asi kuti pakufamba zvaive nani, nekuti wheelchair inobatsiridza kubva papoint A kuenda papoint B. Saka ndopetakatangawo kutaura sekereke tichitsvaga mari yekuti titenge wheelchair. Toda kutenda Mwari akanga ari mazviri. Takakwanisa kusangana neshamwari dzakawanda dzakatibatsira mukuunganidza mari iyoyo kuti ikwane kutenga wheelchair yedu. Kusvika takazotenga wheelchair, of which tapedza kutenga wheelchair petakaipresenta takaona a life change pamararamiro aita mama nababa, nekuda kwekuti even kana kutoilet kwavaisa mubhara vakange vongopusha wheelchair munhu akutoenda kutoilet. Even vari mumba vachida kunorara kwakangopusha wheelchair. Wheelchair yavainayo kubvira pakuenda panodyirwa ndo yavanoshandisa, kuenda pavanorara ndo inoshandiswa, kuenda kutoilet, kuenda kunogezeswa ndo yavanoshandisa. Saka takaona kuti chinhu changa chine ukoshwa muupenyu hwababa kuti vaite mamovements. Ndopetakapindirawo sechechi tikavatengera wheelchair. Ndanzwa muchitaura imi kuti makaita nyaya yekunzwa kuti kuna sekuru vakadonha. Vanhu ava mainamata navo chechi here kana kuti makangobatwa nemweya weumwari mukati rikatingobatsirawo vanhu vari munharaunda? Vanhu ava vari munharaunda matinonamatira. Saka tinombonamata zvedu semumusha. Inini ndiri bishop anogara mumusha nevanhu. Saka tine dzimwe nguva dzatinongonamata mudzimba tichifamba. Mukufamba mudzimba imomo ndopetakazosanganawo navo. Havasi vanhu vanouya kuchechi kwedu, asi vanhu vanogara munharaunda matinogara. Asi nekuda kwedambudziko
tingangoti Mwari ndomwe chete takangovabatsira sevanhu vatinogara navo munharaunda asiri mamembers emuchechi. Nokutendai Bishop, ndingade kuzivawo mukuongorora kwenyu muchitarisa mhuri ndezvipi zvimwe zvamunofunga kuti izvi zvimhuri ingade kubatsirwa nazvo tichiudzawo kune vakatarisa vhidhiyo redu? Semazira andaita baba vasati vakurwara, munhu aifarira zvekurima, munhu ane payadi pake pekuti mukatarisa munhu airima, uye arima kudaro aitawo tumwe tumasurplus tushoma kunyanya tunenge turi kana kuti tumavisa achitengesa achiwana mararamiro pache zvake ega. Saka ndinoona it's a very big disturbance yakaitika yekuti havachakwanisi kurima, ndocho chekutanga. Uyewo semunhu ane mhuri tinongoziva dzimweni dzenguva tinavo vana vatinenge tichiti vayaruka, but kazhinji kacho vana vanenge varivo vari kutodzoka futi kumusha vachiuya mumaholidays. Ndaivaona vachiuya vachisvikotorawo chikafu chinenge chari mwana baba vachienda nacho kunodya nemhuri dzavo, of which izvozvizvi mamiriro azvakaita nzara iri kutonga pamusha because hapacharimiki. Uyewo semunhu anga ari breadwinner mumba, even zvekupfeka zvacho chaizvo ndirikuona inogona kunge radambudziko pavari vose amai nababa zvichibatanzira nevazukuru vanavo vakapiwa rugara navo. Nerimwewo dambudziko randiri kuona nderekuti baba ava ndovaziva vari munhu aienda kuAnglican vachienda kunonamata, but nekuda kwekukuvara pamwe pacho hauzozivi nekuti munhu kana akufunga zvakawanda nepfungwa dzinozarirwa. Saka semunhu ainamata vakuita kanenge kakumbobvotomoka kaya, maybe zvichikonzerwa nekuti munhu ane zvaaita ega zvaasasaita. Saka nguva dzese anenge ari busy mubishi kuzvibvunza kuti ndichararama sei uye ndaakurarama ndiri munhu asasanamati, even nemagume eupenyu anenge akuzvibvunza munhu kuti saka ndichazoita sei nekuti handichanamati. Saka ndakaona ari amwe maproblems anogona kunge ainavo baba, kuzosanganisira kuti nhasi titi nepfungwa dzavo dzimweni dzenguva hadzinyatsotori zvakanaka. Uyewo nechatanga tiri kukumbira ruzhinji rweZimbabwe pana baba ndechekuti pavakakuvara vakatora nguva vachirapwa vari muchipatara, matauriro akaitwa madoctors tichiongorora nematsamba achakabva kuchipatara ndeyekuti pano pahudyu pavari kuti pakaminyuka mabhonzo anogarana, rimwe bhonzo racho rinogarwa riri kutonzi rakatsemuka, zvekuti kuti rinzi richadzokera pakare raigara rigogaramo zviri kunzi zvichanetsa. Dr. Ndo matauriro aizviita. Saka hatizoziva kuti kune vanogona kubatsira vangabatsire sei, because it seems kuti a permanent problem yekuti rakatsemuka racho kuti ridzokere panzvimbo paranga riri neage yavainayo hazvichatarisirwi. Saka munhu wekutoti either acharamba akadaro or kana paine zvinozoitwa nekudawo kwekuti ruzivo pamwe kunoko rwakaguma asi pana anogona kunge aine runopfuurira, ndo pari kunyanyoda help yekuti bhonzo rakatsemuka raigarwa ringaita sei, pangaitwe here plan yekuti gumbo iroro rizofamba. Maita basi. Tinokutendai Bishop. This is Yabuda TV, hakudi masivi Sly Media TV, yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision ya ghetto youth, kuchinja life ya ghetto youth, kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly Media.